mashavi vanofamba nomweya mudzimu nemashavi nguva imwe chete nguva imwe chete Kwazoeka chera. Yebo njani Shumba? Aiwa ini ndiri nani? Nxa uright ayabongeka. Ehe. Ha, Kunzima. pakaipa. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndofunga munotondera paya tichikupai nhau yaMadzibaba bond. Ndio nhau yatauya nayo zvakare muzuva ranhasi. Ndichikurangarira kachera. Makapfeka magarments. Ndiri madzimai. Muri madzimai. Saka ndofunga ndikakusiyai mukana wekuti mutaure zviri kuitika kuchechi kwenyu zvinogona kunyatsotijekera isu veruzhinji. Ngiyalibingelela mahlabezulu sesihlangene phela kolunye uhlelo lapha phela siliphathela khona indaba ezimnandi ezinye zangikhona zizwisa ubuhlungu ezinye zangikhona ziyamangalisa ezinye ziyasabisa kuyabe kuyahambelana lokuthi wena uyabuzithethe njani. Namhlanje phela siliphathele indaba kaMadzibaba bond. Ngiyakhumbula ukuthi nxa kulabantu ababelandela iDrewmas media kumbe nxa uqalisa ukubona ama video ethu eDrewmas media kudala sake sahamba safika kuMadzibaba bond sesizwile phela ukuthi kuthiwa yisisangoma esikhulu selizwe sathi nxa kuyisisangoma Ngombwe. Sathi sifika khona ngale wasitshela ukuthi hayi yena wanikwa intonga eyayihamba phela lo Micho ababemazi ukuthi uMicho wayengumuntu onjani. So thina lathi sesizwe khona ukuthi nguyophiwa intonga nguMicho manini sike sizwe ukuthi uhamba njani. Kodwa namuhlanje sibuye lolunye udaba oluhambelana lo Madzibaba bond esingaluzwisisiyo olusethu siliye lathi njengeDrewmas media ukuthi kambe isangoma esikhulu esimela ilizwe sokuhamba njani kwinokwenzakalayo. Sekutaurwa kwazvikuitwa kana chera nhasi uno tine nhau yaMadzibaba bond. Ndinovimba munotondera paya tichikupai nhau Madzibaba bond vachititaura kuti ndivo vakapiwa tsvimbo yenyika tsvimbo yaishandiswa navamicho. Vamicho zvakare tichidzokera kwavari munhu aive nechechi asi achiita zvechivanhu. Zvichinzi zvakare vaive nedivi raibatsirirwa vanhu vekuchechi, divi raibatsirirwa zvechivanhu. Ndo stanza yavakatora. Ndofunga munotondera paipa tichikupai vhidhiyo yaMadzibaba bond vanhu vachirova nziyo dzechechi mbira dzichiridzwa. Ndangoda kuti nditange ndakupai kaka background information. Madzibaba bond pari zvino vari mumaoko emapurisa. Tataura nemutauri wemapurisa vaponyati vakati hongu ichokwadi Madzibaba bond vari muusungwa asi nyaya yavo haisati yajeka. Ipapo Shumba tinoda kuti tinyatsojekesera vazhinji kuti asvike pamapurisa. Mapurisa aenda kunomutora here zvafamba sei? Tichiteera nhau yakabuda kukwaedza inotaura iyo kuti Madzibaba bond vakazviendesa kumapurisa mushure mekunge vakazviendesa vachinotaura kuti ndakaponda munhu nekuti vanga vashungurudzwa nengozi yemushakabvu. Tichiri papo Shumba tisati taenda tiri kutarisa kuti igombwe renyika. Iye akati noti kuti ndiri kuti iye akati ndiye gombwe. Nemafungiro enyu muri kufunga kuti gombwe rinozotadza kuti ridzivirire kumweya wemunhu akafa kana ari munhu hani here? Chii chinenge chaitika? Ndoziva kuti mati nemi muri gombwe. Tonzwisisa from gombwe side of you. Zvinonzi muchivanhu nyoka huru haizviromi.
kana iwe uri padambudziko haukwanisi kuzvibatsira, asi unenge wakutobatsirwa nevamwe. Ndosaka muchiona mhepo, tichitarisa mhepo dzemashuromu, wainzwa kuti vaiti vaenda kuna mbuya nehanda, vana Chaminuka vaenda vachisangana nambuya nehanda. Masvikiro mazhinji, mhepo dzenyika zhinji vaitoenda vachinosangana kutsvaga kubatsirana, kutsigisana, kusimbisana. Saka kana vasina avabatsira, ndinoona kunge panenge paitika era. Tiri ipapo futi ndisati ndataura neChindevele. Tiri kuziva kuti masvikiro nemagombwe haabati ropa. Apa zvichii chinenge chaitika kuti tizosvika pekuti ari kuti mweya wemunhu andakauraya? Ipapo panonetsa nekuti tichidzokera kumashoko emapurisa vari kuti hongu akauya akazvisa maoko emapurisa, asi tichiri kumboongorora nekuti tiri kuona kunge njere dzake dzisisina kumira zvakanaka. In other words, vari kufungidzira kuti Madzibaba Bondi vaakupenga, vari kurasika njere. Naizvozvo dzimwe nguva varigona kutitaura kuti ndakaponda munhu ivo vasina, dziri njere dzakuita sei? Uyezve ivo mapurisa vataura kuti tagara tanga tiine dzimwe nhau dzatanga tiri kuedza kuferefeta dzemafambiro asina kuti twasa akanga aitwa naMadzibaba Bondi. Vane dzimwe mhosva dzavari kutopomerwa dzavachiri kuda kuongorora kuti ndizvo here. Asiwo hanzi panguva yavakazopedzisira vaenda kunozvisungisa, pane imwe mhosva yavakapara zvakare, pane pfuti yavakadonhedza, zvichireva kuti vanga vaine pfuti. Asi hatizive ipapo kuti yanga iri licensed here kana kuti yanga isiri, nekuti hapana mutemo unorambidza munhu kunge aine pfuti kunze kwokunge aine license. Saka imwe nhau yanga ichinzi tichiri kuongorora zvakare kuti zvakamira sei, but pari zvino hatisati tavati vane mhosva kana kuti havana. Njengoba limuzishumbo ekhuluma ukuthi uMadzibaba Bondi uhambe wayazinikele emapholiseni wathi hayi mina ngabulala umuntu, so umuntu lowana umoya wakhe usungihlukumeza, so amapholisa athi sesizwa khonokho amthatha amfaka phakathi ngaphi ejele, kodwa akuka finalizwa ukuthi liqiniso yini, ngoba ekukhulumeni kwabo bathi hayi umuntu wangikhona ngani ingqondo sezingani ziyahamba, sezingani ziyake siyenza siba zincane sibili ngane akasazwisiseki. Kodwa thina njengabe Drewmas media kule mibuzo eminingi kakhulu esizibuza khona ukuthi njengoba yena esithi isangoma esimelele ilizwe endowanikwa intonga kaMicho, siyazibuza ukuthi isangoma sesibuye sikhuluma ngokuthi sabulala umuntu, siyakwazi ukuthi kulabala lezani izangoma kuthiwa zibamba igazi. So thina njengelizwe sebesesimangala ukuthi kwinokwenzakalayo, ngesikhathi esiyazinikela emapholiseni thiwa kuleyo kwakhithika ini umbhobho, abanye abathi isibhamu, uthe sekukhithikile asikwazi ukuthi ngisasivunyelwe yini emthethweni kumbe sasingavunyelwa ngemthethweni. Lathi into esisazama ukuthi sinjani sizwisise, ngoba sikhulume lobakhulu lomkhulu wamapholisa enomelela amapholisa nxa bekhuluma. So ngalesi sikhathi lathi sisazama ukuthi sidingisise sibe kwazi ukuthi kuyini okwenzakalayo sibili uMadzibaba Bondi, ukuthi yena nxa eyisangoma esikhulu selizwe wasachiyelwa phela intonga nguMicho. uMicho wangikhona ngethemba kulabanye abamazi ukuthi wayesenza isintu eyenzelani lokwechechi. So ngalesi sikhathi sizathi sizame sibili ukuthi siyilandelele indaba yangikhona ukuthi kuhamba njani. Asichera nyaya yaMadzibaba Bondi inonetsa kunyasonzwisisa. Munotondera paya zvakare vachitaura kuti vari kuchipinge vakanopinda mugomo maiva nemabhonzo emunhu. Muchiri kutondera statement iyo. Taiti ndezvemweya pamwe ndiwe munhu wacho iyeye, nekuti pamwe vanga vatotanga kare kunetswa nemhepo, kuda pakatotorwa maactions ekuti mabhonzo anga achitorwa vasingasungwe. Iri nzira yekuti vasasungwe vachiedza kugadzirisa mufi. Ipapo hatizivi.
Kuyahlupa shumba, kuyahlupa sibili. Now chandiri kutya zvakare ndechekuti vazhinji vanogadzira nhau. Hatizive mune ramangwana. Munoziva paya vaitaura kuti inini ndakati mvura ngainaye ikabva yanaya. Pamwe mangwana tinogona kuti vakaponda munhu zvichokwadi sekutaura kwavari kuita. Asi mangwana muchazona vabuda futi mujeri vachiti aiwa simba rangu reugombwe ndo randiburitsa. Izvozvo hatizviziva izvozvo. Inini shumba akabuda ndinoda kuti timboenda timbonzwisisa kuti chii chinenge chaitika. Muchireva kuti haafanirwa kubuda. Aiwa kuti akabuda. Tinoda kunzwisisa kuti zvafamba sei. Pamwe rinenge riri shiripiti raanenge atoita raachatiudza kuti ndazodaiso mapurisa akandisiya handisungike. Nekuti apa mapurisa havasiwo vakaenda kwaari ndiye akazviendesa kumapurisa. Naizvozvo mapurisa acho anogona kuzongofuma unza hapana nyaya munhu aizvirevera nhema. Saka tichenjere futi kutambiswa bhora risina mweya. So mule Zimbabwe ngiyathemba lazizwela ushumbe khuluma ukuthi hayi okwamadzibaba bonding ngeke sikuzwisise okwakhathesi information esithethe njengokuthi khonokho abantu bahambe ukuthi uhambe wayazinikela emapholiseni ngoba uthi wabulala umuntu lathi sikuba lephela ephephandabeni lekhwayetsa yikho esithole khona sizama lathi ukuthi sike siverify sike sidinge lathi okuyi-information ukuthi sizwisise sibili. So kwakhathesi sizamelela ukuthi sibone ukuthi kuzahamba njani sibuye futhi silinike i-update yakhona. Ipapa inini ndakatenga ndati pamwe vanhu vakangoedza kunyora kuti kwaedza isiri kwaedza. Ndozvaita kuti tifonere mapurisa kuti ko nhau iyi ndeyechokwadi here. Mapurisa akati hongu ichokwadi. Panotone nyaya dzakawanda dzaari kupomerwa. Naizvozvo tichange tichikupai kamuri yeZimbabwe tichikuzivisai kuti zviri kufamba sei. Asi taakuda kuchinyasodhiga nhau iyi deep. Nyangwe tisingakwanisi kunge tichivaona ivo madzibaba kana vari muusungwa. Zvakureva kuti takufanira kumbodzika nayo tiedze kutsvaga kuziva kuti chii chaizvo chiri kutora nzvimbo. Papi pacho patingakura sei muri yeZimbabwe. Kana ndisingakanganise ndisu wacho akatanga kumhanya tichikuudzai zvakare kuti nyika yaita gombwe. Sandizvo here naichera. Ndizvozvo shumba. Asi chinonetsawo zvakare ndechekuti kana munhu ati ndiri gombwe renyika masvikiro akazara muno. Naiwo makombwe acho ariko. Hapana kana one akasimudza musoro kuti muri kunyepa kana kuti muri kutaura chokwadi. Kunze kwasoko vaifungidzira vachida yemi. Saka ipapo hatichaziviwo manje kuti ndezvipi. Asi inini semaziviro amunoita ndiri gombwe ndanga ndati wakatawanda makombwe. Saka izvo hachanyasonzwise kuti chii chiri kutora nzvimbo. Kunzima kakhulu mahlabezu. Atangoti kamumboseka yenyu mumbonyemwerera muri yeZimbabwe nekuti nhau iyi inonzwisa tsitsi. Saka tikada kuramba tiri serious hazvingafambe zvakanaka. Asi tinoda kuedza kutsvaga kuti chii chaitika kugombwe redu zviri kufamba sei. So njengazonke izikhathi phela lingakhohlwa ukusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media